Aiwa muri Zimbabwe. Ah, Mnangagwa naChiwenga vachizonyatsokufumura namanje. Vachizonyatsokufumura nahapwa pamberi pevanhu. Vachizonyatsokushamisa vanhu, vanyatsokuvhundutsa vari. Kuti vanhu vari kushamisika kuti asi bo here masecrets anorevealiwa nevakuru ava kwatiri kuthe community. Zvavanenge vanowirirana wani. Aiwa muri Zimbabwe. Kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Saka nairi first time yakukona mavideos edu. Nokurudzira kuti ubva subscribe to this channel nekulaika. Kana wagara kuzviita, aiwa is problem. Tibva tina on the bell icon tirambochiona maupdates atinokupai pane paZim News Live YTS. Aiwa muri Zimbabwe. Muzara nhasi nyaya yakamira kudai so. Iri kunzi Mnangagwa spews the beans. Reviews Chiwenga cheated on Mary Mubaiwa. Ikatidzodiri kuti kudi. Iri kuti President Emerson Mnangagwa weekend unwittingly cast his deputy Constantino Chiwenga as a cheat when he told guests at the latter's wedding with new wife Chiwenga ni Bayoli. The two were already involved in love relationship when their former military boss was too married to Mary Mubaiwa. Saka ari kuzama kutsanangura kuti ava vanhu vangagara vachidanana nyange Chiwenga anga achiri mumarriage na Mary Mubaiwa. Saka kumberi kuendera ichiti Chiwenga 67 exchanged marriage vows with Baloyi, a colonel in the Zimbabwean army, at a high-profile ceremony presided over the Catholic Church at St. Gerald's Catholic Church in Borodale, Harare on Saturday. But while he was bandaged his sweetheart as a newfound catch, Mnangagwa had other thoughts. I know too much about these two since my time as defense minister, Mnangagwa said. Saka ava Mnangagwa ari kuti aiwa ava vanava ndinoziva relation yavo, ndinoziva relationship yavo nyangwe vana ndichiri defense minister, kuti vanhu ava haizi first time yavo havana kusangana izvizvi. Vanhu vaitozivikana, pane zvizhinji zvaiitika pakati pevanhu ava vari two. Pane chemistry dzaitambika pakati pevanhu ava vari two. Aiwa muri Zimbabwe. Apa Mnangagwa aizonyatsokufumura secret, aizonyatsokutaura chokwadi kuti aiwa ava vanhu ava pane mujolo wavaiita kuchiri kumasure kunyange anga achiri mumarriage. Saka akazongorora hake small house yake, akazongorora hake munhu wakagara achidanwa naye pakaipa muri Zimbabwe. Sachimbotipai mafungiro enyu kuti asi bo here, nekuti vanhu vari kuredza makonzeni achiti aiwa asi bo here yakatambwa nemukuru. Saka chimbotipai maonero enyu, mungokomenda, mungopinda mucomment section medu mutaura mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi. Aiwa muri Zimbabwe, tinokutendai. Zvino panguva ino, kana ungasati wasubscribe to this channel, ndokamukana wandokupa tibva wasubscribe wanchitenda kulike this video. Kana ungakazviita, chirega kukanganwa tina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates anokupai pano paZim News Live YTS. Tinotenda muri Zimbabwe, mwane zvakanaka. Tosangana video redu rinotevera.